Makadi mose muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika pano paZimHD patinokupai malatest updates nenyaya dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Tauya takabata nyaya iri kudika mushure mekufa kwaComrade Saruwaka pamwe chete naComrade Geza. But pane kuongororwa pamwe chete nekuchenurwa kwemamwe madepartments akafanana neCIO, Presidential Department pamwe chete neMilitary Intelligence mushure mekunge ruzhinji rweZimbabwe ruri kupomera kuti maCIO ndo ari kuita basa rekuuraya vanhu. Panapa pane zviri kutaurwa zvandoda kuti munyatsonzwisisa. Kana manzwa zvinhu izvozvo muzotudzawo zvamunofunga mucomment section. Tichakusiyai mukana kuno muchitaura naComrade vedu panapa. So Comrade ava ndiri kuvasiya izvozvi voenderera mberi nekutaura nyaya dzavo. Military Intelligence vakauya, na CIOPD vakauya, na ZTRP vakauya, na Peace vaiuya time and again. Vamwe vakatozosvika pakutouya zvekutoconfronta Midlands Province, Zimbabwe Prisons and Correctional Services Midlands Province, pakatoita mamwe macall recordings. Kungoti izvozvo foni yangu yakaloka Google Mail, Gmail, ndotsvaka kuti ndikaiunlocka iri kuramba kusenda password, number dzedzi dzekuiunlocka ndakanganwa password. Dei namba idzodzo dzadziripo ndakakwanisa kuunlocka email yangu, ndaibva ndakupai mamwe marecordings eCIOPD ichitotaura Midlands Province, Zimbabwe Prisons and Correctional Services Midlands Province. Vakutanga kuita ma-torture activities from this end. So you discovered this death here, Mr. Saruwaka, it was a recruitment that went wrong. Mr. Saruwaka could have refused. Definitely manosi esatiri kushare now. Manosi esari kuindicate kuti vaSaruwaka vakaramba kuitwa recruited into FAS. Ndosaka vanga vapiwa mari in advance. Then we also want to explain pa issue ye medicine. Yekuti pasini pavo manosi atinawo so far from this end. They indicate kuti pasini pakapfurirwa vaSaruwaka papa nevanhu vakawanda. Panga pane vanhu vakawanda. Okay, papa nevanhu vakawanda. Papa sina 1 or 2 vanhu. Because usually you have to understand kuti tine masnipers andi vanhu vakarohwa nepfuti. I'm a sniper, basically I'm a sniper inini ndinorova vanhu nepfuti from a distance. Chinoitika ndechekuti kana muchirova munhu at close range o muchiunza munhu muchimurova nepfuti, angave achiroverwa pai nepfuti. Panorohwa nepfuti usually kana muri 2 or uri 1, una driver, uri passenger, or una sighter, uri rifleman. Chinoitika ndechekuti munomurova muri paposition yekuti you have to disappear very fast. Saka kazhinji kacho dai akarohwa nevanhu 2 or nemunhu 1 aipfurirwa makaita semutown, mucenter chaiwo muCBD muneyobva totiza otodisappear. But the fact yekuti vakamutora vakamuunza kunze kuri a bit isolated, ungave kudondo kana kuti kudzimba, vakamuunza ikoko vakamupfurira ipapo, vanenge akapfurwa paine vanhu vakawanda. Manotsi atiri kushandisa sofa maalgorithms ari kuconfirma kuti ipo panga paine mota at least 3 dzinenge matwin cab. Pane mota at least 3 dzinenge matwin cab, dzinogona kunge dzadzine vanhu vanotangira panhamba inoti 11 kusvika panhamba inoti 24. Panogona kunge pakauya kombi, kana panga paine kombi panga pane kombi 1. Zvinoitika ndezvekudai. So kana ZANU-PF ichiuraya vanhu, kana vanhu vekuZANU-PF vachiuraya munhu, vanokugaslighta, vokuvhiringidza brain, vokuisolata. Paunenge waenda panzvimbo yekuti wakuzviisolata, kana totoda kucommita suicide, vanotomira sometimes vachitokuona iwe uchitocommita suicide. Makatasa vanhu vazhinji vanocommita masuicide, especially vanhu vanoshanda maworking professionals anocommita suicide, vanenge vaine vanhu vanenge vachishandisa data. Munhu yanototenga data achitogara aine data rake mufoni. ZANU-PF inoheka email yako. Yaheka email yako, then they track you using your email in real time. Vanenge vachitoona kuti izvi zvaenda pakati, izvi zviri pakati. Kana uchizvisungirira pepe, vanotosvika ipapo iwe uchitozvisungira, votogara votokuona, vakatowanda, pamwe vachitosvika kuma-30 kana kuma-40, vobva vakuona, vobva wazviuraya, vakatotarisa. Then pane vanhu vanowanikwa veve vachinzi munhu akasungirirwa.
akaurayiwa. Vanokugaslighta kana kuti vokubata vokudhaga vonotokusungirira votokutarisa senge vari kutoona bhaiscope votogara panze votomira pepe vototanga kutokuona uchitozvisungirira kana kuti votokusungirira votokurembedza iwe votoita votokugadzirira toti galo kana kuprisons vokugadzirira galo reri iwe votoremberepo pepe wakatarisa. Samasuicides ese nemamurders ese anoitika usually kana iri murder yefazi even toti semunhu yapfurwa sekupfurwa kwakaitwa Saruwaka kana achipfurwa so makanyatsotarisa kana iri fazi inopfura behavior yefazi inopfura zvakasiyana nekupfura kunoita magangs ekusouth africa. Magangs ekusouth africa anogona kuti kurovera mutauni ipapo pamarobot votokupfura votokubata votokupfura votodisappear votorova pasi votopinda mugetaway car kana kuti motorbike votorova pasi. But manje fazi iyo inotoenjoya ukuona uchisafa uchikavakava uchitandadza vanotonakidzwa nazvo. Handizivi kuti kuunits avo ndofunga hamene kuti zvinovabatsira pachii zvinovagutsa in what way zvinovatina on in what way I don't understand. But ese mabehavior semacases ese andakasangana nawo tichidiscussa manotsi emafazi waya mafazi officers even maalgorithms ematemplates ese aisiwa ese they indicate kuti vanhu vefazi pavanouraya munhu haurayiwe nemunhu wani, especially vanhu vepfuta ava nevanhu vanohenyewa vaya nevanhu vanozotimwa vowanikwa vari kumasango vari kunzvimbo dzisiri muzvipatara panotosvika vanotouya vakawanda vanhu vefazi votogara pasi then they watch you, they look at you, they enjoy that scene uchikavakava uchitandadza uchitofa vanenge vakatogara ipapo vakawanda. Saka zvakafana nemariro ayo Ronald Mukwambo kuti Ronald Mukwambo azonzi anozvisungirira pachipatara pachechi yeSavada zvotora kuti ivo vakatosvika ipapo vakatoisa macheya vakatogara huri usiku. Munoti varoi vaya kuintelligence mafazi officers anotorefewa vachinzi varoi vanotonzi varoi ivo vanogona kutofonderana usiku hwese votoziva kuti nhasi kuri kutonourayiwa munhu kwakati vanotobuda vese vakadaro vari group votoenda ikoko vonosvika votogara papa vototanga kutoona bhaiscope munhu achitourayiwa munhu achitoiswa machemicals munhu achitopoisoniwa panotopoisoniwa munhu senge vamwe vanhu vanotopindirwa mudzimba vachibayiwa matoxins vachipindirwa mudzimba vanotovhura madoors akakiyiwa votopinda vamwe vakatozara panze apa ivo nemukadzi wako nevana vako votokupindirai mumba votokubayai majekiseni kana kuti vokuisirai vokufemedzai matoxins but vanotanga vatospreya kuti musanzwi kuti pamba penyu hampauya vanhu then mangwana makuseni votobuda amene usiku vapedza kukuitisai matoxins kana kukubayai votobuda votoenda. A few days later victim inenge iri targeted victim yakutotanga kurwara. So what happened is with Mr. Saruwaka, yes, we confirm it was a murder. It was a murder, and this murder was carried out on the orders from Mr. Mnangagwa. The whole operation was done by FAZ after Mr. Saruwaka refused to be recruited into the FAZ system. ASMR intelligence officers from this end, they are confirming that information. All the intelligence officers from this end, they are confirming that information. This death, it was a recruitment that went wrong. Murekruti akaramba kuvashandira. Tiri panyaya iyoyo ndombokudzai imwe nyaya yakamboitika. Ndishanda kuZimbabwe Prisons and Correctional Services ikoko. This is basically about intelligence. Ndanga ndisingazivi kuti ndiri pasurveillance, but something was now not adding up because kuti I was under surveillance. So ndaiti ndakauya kubasa pese pandinobuda ndikuenda kuchikoro ndikuenda kutauni ndikuenda kupi management yepaHwawa they would make sure kuti I had someone anenge achitonditeverera all the time. All the time. So musi wa3 November wa 2022 pane imwe relative yangu yakashaika. It was a body yakawanikwa yatsikwa nemotikari, but manotsi atanga tinawo ndeyekuti
one of our relatives was rich and a member of us vakabata that relative angakura kuti anga akurwara pfungwa vaimugaslighta vachimisira matoxins ndobva vamubata chibharo ndobva vamuuraya. So vamuuraya, this relative akauraya, it was a woman. Vamuuraya along Mambo to Mkoba, uchipfura pamambo uchienda kumkoba road iyoyo pane pamwe pane mahampu, so ndo pakawanikwa chitunha ichocho. Pane mahampu ndo pakawanikwa chitunha ichocho. Saka ma-investigations ne-drone footage rakutaura panyaya vaiti zvoni relative ine matrucks vakauraya munhu uyu ndobva vachizouya naye kudhuze kwokunhu kwaaigara ndobva matraki avo anga ari 2 akateerana, matraki mahombe. Saka rimwe traki rari riri kumberi, rimwe traki riri kumashure. Manotsi vaya kuramba achiconfirma even up to now they are still confirming that way, pekuti pese patichida kuita mamwe madiscussion anotomboya manotsi vayo kana kuti potoya maofficers vototaura wozodiscussa now yakati votondipa mabriefings akadaro. So pakavauraya mukadzi iyoya vakaisa chitunha cheche nemwe rori iyi ndo yanga iri kumberi. Then ndobva vakunopfura mumambo meme vachipfura pane mahamps ndobva rori yanga iri kumberi yakanda chitunha. Saka zvinoitika rori because it's big, mota dziri kumberi hadzioni, mota dziri kumashure hadzioni because kumashure kwava kune imwe rori. Saka tingangoti marori aya ese aiteerana akadai so, ese marori aya achiteerana, iyi irori iri kumashure, iyi irori iri kumberi. Saka chitunha chakakandwa chiri murori iri kumberi ndobva iyi rori aya yakatoshiridha mota dziri kumashure kuti dzisaone, because wepaside rei kuti kana chinhu usina kuchianticipata ungachione uchidaisawo paside uchidrive, hazviitiki. Ndobva vakanda bhodhi yaya pasi, bhodhi yayo ndobva yachitanga kukrashwa nemotikari, ndobva yatanga kukrashwa nemotikari, ndobva yatotsikwa nedzimwe mota, ndobva mota dzazomiswa, ndobva bhodhi yazoburitswa murodhi, ndobva bhodhi yazotorwa ndobva yaenda kupolisi. Saka ini ndanditori kubasa dhei rachona razvakaitika izvozvo, ndobva ndafonerwa zvikanzi chirelative yako yakati yarohwa nemotikari pakati yabva yafa. Ndara it's okay. Saka patori pakati pemwedzi, madhezi achona taitotambira mheno ainzi maRTGS ndofunga, ndo taitotambira. Saka mari yange yatopera kudhara because mari yaipa madhezi waya taitotambira pamwe equivalent to less than 15 US, maximum ye20 US. Saka mari yaitopera, mwedzi uchitongotanga yaibva yatogara yatopera. Saka zvaitongodawo kuti uende kufazi kuti ugare uri bo, isati tatoramba zvefazi paya. So ndabva ndaenda kubasa ndikataura nemanagement ndikavaudza kuti papaita mariro. Saka ndaikumbirawo advance mari yekaadvance soft loan ndikwanise kuenda kumariro kekuya. Management yandidhileya kubva kuma11 kwambonzimira 12, 1, 2, 3, half 3 to 4 foni yabva waya zvikanzi chienda unopiwa mari kubasa. Ndobva ndachienda kuma4, kuma half 4 ndichibva ndazobva pabasa, kuma5 ndandaparodi ndakutsvaga malifts ekuti ndiende kugwero. Ndakutoda unopinda mugwero kuti ndipinde mugwero, ndiri pabus stop paipai nchida kuti ndipinde mugwero. Pabva pa ndaona mukomana ndichitongobuda kubasa, mukomana yakanga atotanga kunditeera, achibva nditeera mukomana waye ndichitoenda kubus stop. Ndichinosvika kubus stop keke aitoshandawo, I think kosi yake ndi 145 kana kuti ndi 146, kosi yakanga ari mujunior wangu, but mukomana ndaitomudza kuti yaishanda kusecurity and intelligence yekubasa. Tichitosvika parodi paya iyi nyaya ndikuitaurira vanhu vanogona kunge vaine doubts nemashandiro akaita vana CIOPD ana military intelligence ana peace, kuti maentities akatosiyana nemaoperations efas, so that you get that clarity. I got that clarity from that incident that happened on that particular day. So I'm trying to explain the sequence of events kuti vamwe vagokwanisa kunzwisisa vachishandisa that as an example. Saka patakasvika parodi paya takangoti mire pachibva patora imwe motikari. Motikari iye ichingosvika apapa nevamwe vana vechikoro varipo ipapo. Driver yakangoita kakundi gaslighter sort of, ndobva ndadzokera kumashure, vanhu vese ndobva vatopinda
indobva ndagara nechefirst seat kakari kakombi kadiki ndobva ndagara nechepafirst seat just behind driver. Mufesi uyo aindisavheila akakandisa pasurveillance ndobva agara kuback seat because iye chaifanirwa kuita ndichongondiona mamovements angu ese kuti ndichafamba sei, ndichataura nani, zvichazodii kusvika ndanosvika mutown memwe. Motikari yandobva yasimuka tichinosvika panonzi pakwari. Motikari yadriver ndobva nguti hamene ndicheke vhiri, saka ndakanguti since ndandakagara padhuze naye nechepadhuze nedhoo ndobva ndabudawo ndichida kutoona kudriver waya achitogadzira vhiri. Driver waya ndobva atotanga kupopota. Saka ine zvangonoka some sense on me kuti mufesi uyo anogona kunge achitondipa warning yekuti iwe get away ndiende nemufesi uyo, because zvese zvikuitika izvi it doesn't make sense kuti mufesi uyo apopota. Vese akatoti ndakutoenda ndichada kufamba newe chichi ndobva tobhenga dhoo rekumashure iri ratata pinda naro kuchikombi chidiki kumashure.